Maoko angu azere ropa nemisodzi yevamwe. Vamwe vana havana vabereki pamusaka pangu. Vamwe vana vari innocent, manewborn child akafa because of my selfish desires. I was the worst of them all. Asi rudo rwaMwari rwakandiwana, rukandidzosa. Love that will not let me go. Love that does not judge. Mwari hava, kana ndikafunga upenyu hwangu hwandairarama, misodzi yangu inozara mumaziso. Ndini munhu akawanirwa nyasha. Ina ndinambozviona semunhu achapupura nezvaMwari. Ndaiva nemaplans eupenyu hwangu. Ndararama life yekurwadzisa vamwe. Kana paida kuitwa basa muno muJoni, vaifonera ini kubva kutembisa kwesoko, malocation ose amunoziva ane crime. Ndakanga ndiri part of those people. Kana vaida anything, vachida any help, vaindifonera. Joburg ino ndinozikana kuti ndikapinda majewelry shop ndichida kuba, ndakanga ndisingasizi kushuda, ende ndaibuda masikati rakacheka nyika. Maporisa aizondimanyisa asi vaisandibata. Pfuti ndairova. Hapana mota yandaisagona kutora. Mahijacking acho ndaisazeza kuuraya. Nothing would stop me from taking mota dzandaida. Asi nerimwe zuva Mwari vakanga vane maplan neupenyu hwangu. Shoko raMwari kana richiti I know the plans that I have for you, vanenge vasinganyebi. Kubva pandakapinda muJoni ndakagara ndarasikira kumalocation akanga akashata. Ini ndakangoti ndichipedza form 4 ndikatozviudza kuti ndikuenda kuSouth. Kokucholocho chimwe chatinoita chii? Ndokuuya kwandakaita kuJoni. Ndasvika kuJoni ndakasvika ndikagara mulocation rakanga rine crime isingaiti. Iniwo semukomana ndakatanga kuadmire vanhu vandaitamba navo. Ndakasvika ndikagara muSoweto pachinopisa pecrime, ende crime chinhu chaitinakidza, especially ini semukomana. Vana braningi vanenge vachidhiraivha mota dzakanakisa asi vasingaendi kubasa, ndiwo upenyu hwachona zvawainge huri. Ende isu sevadiki taitova yamo. Munzvimbo mataigara zvaisashamisa kuona munhu waunonyatsoziva kuti haashandi, chero zvake aine ID asi haashandi ende haafodi, ende unoona munhu achitofamba nerimwe zimasarati ugoshaya kuti ari wanepi. Ende tose taitoziva kuti imota dzekuba. Vanhu ava vakanga vasingazezi kuba, vasingazezi kuuraya. I also became part of it. Ndakatanga kuchinja nekuti ndakanga ndichangopedza form 4. 6 years later ndakanga ndatova hardcore criminal. Munhu ndaisamuziva ini. Ndakanga ndisingatyi. Hapana chandakanga ndisingagoni kuita. Taiita crime yose yamungafungira. Munoona mota dziya dzinofamba nemari mudziya, taidzirova dziya. Ende panenge pane makingpin achona ndo vanenge vachitituma. Kana tatora mari toenda tonomapa. I became so perfect at it. Ndaiti chero ndikapinda majewelry store tairova pfuti tisingazezi kushuda. Ndikazvifunga zvinondirwadza nekuti vazhinji vanhu vakafa through maoko angu. Ende mukati mangu makanga musina munhu nekuti takapiwa mushonga wekuti simbisa. Pose pataienda kunoita basa iri taidya mushonga uyu. Mushonga uyu unokusimbisa, hauvi neconscience, hapana chaunotya. Ndiko kupinda manzviri kwandakaita. Ndakanga ndine shamwari dzangu dzandaita izvi nazvo, ende vazhinji vacho vakafa. Chinonyanyondishamisa kuti Mwari vakabvumira kuti ini ndirarame. Ndichangobuda mujeri ndakanzwa kuti shamwari yangu yainge yashayika. Ndakasvika ndikamira paguva kofini rake richidzika. Ndikaona kuti ingadai ndiri ini ndiri mukofini zvakandibata. Ndikaziva kuti Mwari vainge vandiitira nyasha. Ndichibva ipapo ndainge ndatowana invite yekuti ndiye kuzoshare testimony yangu kuchechi. Ini ndichibva ndichienda kutestimony, shamwari yangu ichisara ichifutsirwa. Ndipo pandakaona kuti Mwari vane nyasha, uyezve Mwari vane chinangwa neupenyu hwangu. Inini semunhu hapana chinhu chandakaita kuti ndideserve ichi. Hapana chandakaita. Nerimwe zuva takati taenda kunorova mhou kuBrixton. Tasvika kumhou, mapurisa ikoko hatambi. Vanobhilivha kuti zvigevenga zvinofanira kuurayiwa nekuti kana tikapinda mujeri tinobuda todzokorora. Saka musi uyu takaenda tasvika paya tichida kurova mhou. Pakubuda mapurisa akanga akatimirira
vakarova pfuti, asi inini Mwari vaida kuti ndibude ndiri mupenyu. Vamwe vatakanga ndinavo vakafa, asi still inini ndaitofunga kuti ini ndakanga ndakangwara, ndosaka ndisina kufa. Nyaya yangu yakaiswa patrial. Ndakanga ndiri munhu aitsvakwa nemapurisa, saka mhosva dzangu dzainge dzakawanda. Ndakapiwa makore akati wandei ndokubva ndaenda kujere. Ndaenda kujere, ndakati ndichipinda mujere ndikasangana neumwe murume aitobudawo, anga apedza kusevha sentence yake. Akandibvunza kuti ndainge ndapiwa makore mangani, ndikamuudza. Akandibvunza kuti mhosva yako ilevel ane, ndikamuudza kuti yakanga iri level 6. Akatya, akanditarisa, akati mwana mudiki akaita sei wanoita mhosva dzakawanda kudaro. Ndokubva atora chibhaibheri chakanga akabata cheblue chiGideon, ndokubva andipa bhaibheri akati pinda bhaibheri iri ucharitsvaka. Ndakangopinda, choga chinhu chandaigona kubata. Ko chimwe haubvumidzwi kana kupinda nefoni, unosechewa, asi bhaibheri vanobvuma. Ndakati ndapedzerwa piwa mauniform neall machecks anoitiwa, ndokubva ndapinda musel mangu. Ndikaona kuti upenyu hwakanga hwatochinja, freedom ndakanga ndisisina. Chero ndakanga ndiri mbavha isinorura, ndakabva ndaona kuti kungwara kwese kwakanga kwapera. Ndakati ndakagara kudaro, ndopandakatongotora hangu chibhaibheri. Kwanditi munenge musina mafoni, mangogara pasina zvekuita. Ndopandakavhura bhaibheri riya, ndobva ndasangana nefesi yaive yakanyorwa kuti ndichava newe chero ukapinda mudhanjoni, ndichava newe muusungwa hwako. Zvinhu zvakandinetsa kuti bhaibheri ndazongorivhura, ndobva ndangonosangana nevhesi iyi. Ava vakanga vari Mwari vaitaura neni. Ndakagara mujere umu. Jere iri iSun City Prison. Ndagara mujere umu, munongoziva zvinoitika. Munenge mune zvigevenga, varume vachibata vamwe varume, varume vachirova vamwe varume. Ende inini plani yangu ndeyekutoti ndaitogara nezvimwe zvigevenga ndichinzwa nyaya dzavo kuti vakapinda sei, ndichitova admire kuti ava vakanga vachigona kuuraya semaurayiro angu. Ndakanga ndisina Jesu mukati mangu. Next plan was kuti kana ndikabuda mushure memakore 15 ndaizoita sei neupenyu hwangu, ndaizoita sei kuti ndisabatwa next time. Ndo plan yandakanga ndinayo. Mwari vaiziva zveupenyu hwangu, vakaona kuti pandakanga ndiri uku vaizotaura neni ndikasavanzwa, nekuti mukati muSun City mune mavideo game, mune zvinhu zvakawanda zvinoti distract. Saka ndipo pandakazobva ndikaiswa kune rimwe jere riri kuHilderberg. Tasvika kujere kuya nekabhaibheri kaya, hakuna mafoni, hakuna mavideo games. It's the most boring jail muJoburg. Family yangu yakanga isachazii manje kuti ndakanga ndatransferiwa kuenda kujere uku. Ndasvika kujere kuya, ndakatanga kuverenga bhaibheri riya. Zuva nezuva ndaiverenga bhaibheri. Saka zvinoitika manje mujere umu, mune vanhu vanoita zvemachechi vanenge vachiparidza, asi chandoda kuudza ndechekuti vanhu ava vanhu vanotsvaka Mwari mumweya nemuzvokwadi. Pakanga pane mumwe murume aiuya every weekend osvika kuti handei kuchechi, handei kuchechi, handei kuchechi. Ini ndikashaya kuti ndezveizvozvi, nekuti zvinhu zvakanga zviri zvinyowani kwandiri. Ndikabva ndaenda, ndikasvika kuya ndikaona vanhu vari positive, vanhu vachiimba, vachiita Bible study, vachidiscussa zvaMwari. Zvinhu zvakanditora mwoyo. Ndiri pakati pekurasika, handizivi kuti chii chakaitika, asi Mwari vakataura neni. Munhu akaparidza ipapo akatipa hope kuti Mwari akanga achitida, uyezve Mwari vane rudo. Mwari ndiMwari of second chances. Ndakazvibvunza kuti indaideserva which second chance, because ndakanga ndiri mutadzi anokunda vamwe vese. Pain yandakanga ndakonzera vanhu vazhinji yakanga isina kunaka. Mhuri yangu chaiyo, they'd given up on me. Ndakaramba ndichienda kunoatenda maservice aya anoitwa mujere, kwainamatiwa. Ende pavasungwa ipapo panenge pane vamwe vanenge vachiparidza, vanenge vane shoko raMwari zvekuti unotoona kuti ndakasara. The more I started to attend maservice aya, handina kuzviona inini, asi vakanga vari around me vakatanga kuona shanduko mukati mangu. Ndakatanga kuchinja ini ndisingazvioni. Mwari vaishanda mandiri. Mawarden vakatanga kundirespecta. Makore akafamba, ndipo pandakazonzi inini
because ndine good behavior sumudzigwa kuendeswa pane chikamu chinotevera. Hambofi makabhilivha zvandakaitirwa naMwari. Njere makanga muchidiwa munhu akanga ari responsible nekushanda mukitchen. Munhu akanga ari paposition A akanga aseva makore ake. Ndipo pandakanzi inini ndichipinda position A inongwanikwa chete nevanhu vanoziva umwe munhu anoziva umwe munhu. Asi inini ndakabva ndanominatewa pamasungwa vose. Ini ndaizofanira kuita kitchen manager. Kitchen manager ndivo vanenge vachidecide kuti nhasi vasungwa vanodyei. Uyezve mukati mekitchen mune storeroom. Storeroom ndiyo inenge nechikafu chose chemujere kusanganisira mafruits, upfu, maraisi, zvese. Uyezve kana mawarden akuenda vanotichengeta vaya vanhu havaindi nemakey emasel, vanovasiya mustoreroom umu. Saka imagine makey emajere ose emasel ose anenge achisara mustoreroom umu. Inini ndakanga ndaitwa manager westoreroom ine makey. Inini out of them all, a sinner like me. Ndakashamisika kuti Mwari makanga maonei mandiri. Ndakanga ndachinja, uyezve ingadai zvakaitika kare ndaizoba makiya tobuda. Asi ndakanga ndava munhu anoteerera zvinoita Mwari, zvinoshamisa. Ndakaona rudo rwaMwari. Ndakagara paposition A. Ndaitodecide kuti nhasi vanhu vanoseva nei. Takatosvika pakureviewa kuti aiwa vanhu vakanga vachiwana chikafu chishoma nekuti kune uchinzi kuno hakusi kumba kwenyu idya zvishoma izvozvo. Ndakatanga kuudza vanhu vanopakura kuti vaisire vanhu chikafu chakawanda nekuti ndizvo zvinoda Mwari. Ndakazoona kuti because of this position ndakanga ndisachakwanisi kunoatenda maservice aya aitwa paweekend. Ndopandakabva ndarega position A. Pandakaregedza mawarden mazhinji akachema kuti saka munhu akaita sewe tinomuwana kupi. Because of good behavior yangu ndakazobuda mujere. Ndakabuda on basis of good behavior. Ndane makore 5 ndiri panze pejere. Upenyu hwakasvika ukandiomera. Basa chairo ndairishayiwa nekuti hapana munhu anoda kuemploya munhu ane history yakashata nekuti ndakanga ndiri convict. Upenyu hwandiomera kudaro. Ndakawana mabasa muzvikoro ekucleana asi vanhu vacho dzimwe nguva vaisandibhadhara. Ndakaita 3 months ndisingabhadharwa. Apa ndichidawo mari yekubhadharawo my expenses. Imwe shamwari yangu ndopa yakanditi kwangodi kungoita 1 phone call udzokere. Ndikati kana inini handisi kudzokera, zviri nani nditambure. Asi ini pamusaka pekuti ndakaona ukuru hwaMwari, I'm not going back there. Handisi kuzonyadzisa Mwari. Mwari vakandiitira ngoni. Ndataura kuti pane shamwari yangu yakafa. Kubva ipapo ndakaona kuti ndakanga ndapiwa second chance. And second chance iyi handifaniri kuikanganisa pamusaka pedesperation. Ndinoda kutenda Mwari zvavakandiitira. Mwari vakandiwira ngoni, vakandibvisa mumachope, vakandiburitsa mukati meupenyu wakashata fani, vakandiita munhu andiri nhasi. Ndinoda kutenda Mwari nezvavakandiitira. Ndinoziva kuti vazhinji vanonyora pano vachiita kunge varasikirwa netariro. Asi ndoda kuudzai kuti kudenga kune Mwari. Mwari vane hanya neupenyu hwedu. Mwari vane rudo. Mwari vema-second chances. Ndipo paperera nyaya yangu. Ndatenda. Tinotenda nenyaya yakadai, nyaya inoshamisa, nyaya inoratidza kuti Mwari vane hanya nesu. Patinenge tarasika paya, tiri panzvimbo yakamanikana, tiri panzvimbo iri very very dark, Mwari vanenge vainesu. Sometimes tinosvika pakutombofila kuti inini there's no hope for me. Chero nhasi zvikanzi Jesu adzoka, ini kudenga handiendi. Asi Mwari vane rudo runoshamisa. Ndipo paperera nyaya yedu yekutanga. Tichadzoka zvakare nedzimwe nyaya. Tatenda.